Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano ndezvakaitika pakati pangu naambuya washa vangu. Ndini ndakavauraya ende hakuna anozviziva kuti ndini ndakavaponda. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Nyaya iyi mukoma ndichachinja madates. Ndichati yakaitika this was 4 years ago. Ndauya pano nekuti ndiri kushupwa nechipoko chavo uye zvekare ndava nehumwe urwere hwapinda munyama yangu zvekuti ndiri kushaya munhu anokwanisa kundibatsira. Chinondirwadza ndechekuti ndakatorawo mamwe mafoni numbers ndikaenda kune imwe n'anga. Ndasvikako ikoko ndakanzi ndige ndichibhadhara mari zvinhu zvangu zvichaita, but usiku ihwohwo ndakati pandakabvapo pamba pen'anga ndainge nditori mubhazi ndichidzokera kumusha because n'anga iyi iyo inogara muHarare, saka ndainge ndava kudzoka kumasvingo. Ndakabva ndachizorota ivo ambuya vangu avo vandakauraya vachiseka vachiti wagonewa ndini ndaita kuti unge uchizodyirwa mari, munhu wako haana kana zvaachakubatsira nazvo. Vakatotanga kutoseka. Saka ndaifungidzira kuti maybe kunyepa. The next day pandakazofonera n'anga yacho ndichiudza hopedza ndainge ndarota, vakazongotanga kungondiblutika. Saka ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundibetsera asingazotoriwo advantage nekuti ndiri kunetswa nechipoko. Dzimwe nguva ndinoita zvekuvhumuka ende ndakatombopodza ndanzwikwa nemudzimai because ndakati chiedza iwe. Chiedza ndiro randichati rainge riri zita raambuya vangu. Saka ndakati chiedza kani because musi wacho iwoyo ndakati ndichinoenda kunorara ndainzwa kuremerwa kuti pane zviri kuda kuitika. Saka mudzimai wangu akambosara achiona TV akazoti auya kubedroom arara. Neniwo ndainge ndatobatwa nehope but ndakamunzwa akapinda mumba. Saka akati apinda mumba ndo pandakanzwa knock padoor akatokinura. Saka kuvhura kwaakaita door mumba makabva mapinda mhepo yakapindamo. Ainge ari chiedza akapinda chipoko chake. Saka akazotiwo arara. Then ndo pandakabva ndachizodzipwa ndokubva ndachizovhumuka ndichiti chiedza iwe kani usandiuraya nekuti ndainge ndichikuda, but zvawainge wava kuda kuti tinge tichiita ndokusaka ndakazokuuraya. Nyaya yandiunza pano yakatanga wainge uri musi wa23 December. Ndipo patakatanga kudanana. Ndingangoti ndipo pandakatanga kuvachiva, but ivo pachezvavo ambuya vangu ava vainge vagara vachitondida sezvo ndiri nemukwasha ane mari kudarika vamwe vakwasha vose. Saka takabva kuno kuJoni tichiti tiri kuenda kuZim. Madates handichatauri. By 23 tainge tatovako kumusha during a family gathering. Saka munhu wose ainge ariko, hama dzemukadzi wangu dzakawanda. Vanhu vainge vachifara, vana vachimhanya vachitamba, music playing, isuwo tichigocha, vanhu vachinwa doro. It was nice. Saka tsano vangu nemudzimai wavo vainge varipo. Mudzimai uyu ainge ari mudzimai wavo mutsva, but vainge vatova nemwana. Vakabva naye ndichati kuBotswana, but ari muZimbabwe muNdebele. Ainge akanaka zvake iye chiedza uyu. She was someone that had so much respect. So takati tiri busy zvedu tichigocha gocha. Saka vakadzi vainge vari busy vachibika vari kuchoto chavo. Saka aiti kana akakotama zviya ndainyatsokuona kuti apa
paita zvekadzi. She was very beautiful. Ainge aine good body shape, zvekare ainge ari mutsvuku. Ndaiti kana ndikamutarisa hana yangu yaibva yachizorova. Saka I started to notice a lot about chiedza uyu, like the way that she spoke, mafambiro ake, and I was tempted a lot. Later that evening, vanhu vainge vadhakwa zvino. We then started talking. It was just a small talk, ngobvunza nawo zvinyaya zvisina basa, just a family talk. Jokes about December, my school fees, nothing wrong, nothing serious. Nyaya pakati pambuya washa nemukwasha. But then there was eye contact. Takangotanga kungotarisana. It was too much. After that day, zvinhu zvakatanga kuchinja. We started greeting each other, zvimwe zvainge zvineka kurasa hunhu mukati. Longer conversation, tava kuita mamwe my jokes, my private jokes, pose apo patainge tasangana. Sometimes we would find ourselves takatarisana apa tinenge tiri mumba munenge makazara vanhu tichita zvekutarisana zvekubira-bira. I kept telling myself kuti zvinhu zvanoda kuita izvi, it is totally wrong. She was married and vainge vari munyarikani. But there were lines that were crossed on that day. Saka we then started being friends. Takazochinjana mafone numbers. Tikatotanga kutotaura tose. Ndaitobva panenge paine vanhu. Then ndobva ndatomboenda nezvimwe zviva zvikuru zvamadam toenda totonogeza motikari kurwizi, but inini ndinenge ndiri busy zvangu ndiri pafone ndichitaura nachiedza. Akatanga kundiudza kuti she was lonely in her marriage, and ininiwo ndainge ndava kuda nezvake. Akandiudza kuti kubva zvaainge akatorwa natsano vangu vainge vachinetsana. Mazuva ekutanga ainge asingadi kundiudza, ndokubva achizondiudza kuti tsano vainge vaine dora, and she trusted me. And then I told her kuti ndaikwanisa kuzomupa maximum sexual satisfaction. That was when we started playing games, and tainge tava kungogara tichingosangana. Aikwanisa kubuda, then ininiwo ndobuda, ndoita sekunge ndine kwandiri kuenda, tosangana musango, then tobva tarara tose. The following year ndainge ndava kutopota ndichitomboendako kuBotswana ndichinovaona tichitorara kumahotels. She then told me kuti she was pregnant. Ndakati bvisa nhumbu because handisati ndava ready. Saka ndainge ndichida kuti ndimubvise muBotswana ndomuunza South Africa, ndomuendesa kana kungava kuri kuDurban kana kuti kuCape Town. Since basa randainge ndichita ndichati ndaita zvekudrive matracks, but ndaiva nemukana wekuti ndinokwanisa kutombobva pamba kana kwemwedzi wose ndiri pabasa. Saka ndainge ndichida kuti kana ndikamutsvakira kumwe kwekugara kwandinogara ndichingoenda nebasa, then it was going to be easy for me. Ndava kutoti ndinenge ndava nevakadzi vaviri. Zvadaro iye ainge asingadi kuva patient neni. Akabva achizotanga kufonera mukadzi wangu. Saka mudzimai wangu ainge asingatozvizivi. Aiti kana akafonera mukadzi wangu aibva achizoshandisa imwe friend yake iyo yandava kufambidzana nayo. So ndiye ainge achituka mudzimai wangu, ende masecrets ose awo andaimuudza iyewo ainge ava kushandisa zvose izvozvo achituka mukadzi wangu. Ndakazomurongera dhiri mukoma, akabva achizouya kunoku kuJoni. Munongozviziva kuti kuno hakunetsika. Saka akatiza tsano achiti ava kuda kuzotsvaka basa muno muJoburg. Ndikati munhu uyu anokwanisa kutondikanganisira marriage yangu, plus ndainge ndine zvandainge ndadiscover, plus nekuzogarawo pasi nevamwe vanhu. I then asked about zvinhu zvandainge ndichida kuita. Saka ndakaona kuti ndini ndaikwanisa kuzoluza, because mubusiness ratiinaro namadam nemaassets atiinawo, kana kuri kunzi dai takazoita divorce, I was going to lose a lot, and ndiri kukunyeperai, I was going to start afresh, because madam vane mapepa emuno west of all. Saka zvinhu zvizhinji ndainge ndichingozviitawo ndichizviita zviri muzita ramadam. So ndakangoronga mukoma nashi, handingatauri nemo, but muSouth Africa munetsi futi ndedzemahara. Akati auya kunoku akati ndoda kutogara imomo maunotogara nemukadzi wako, ndichatotsvaka imba ende uchatoona kuti
ndichange ndichizotosvika pamba pako, how can you sleep with me, wondipa nhumbu, now ndava kukuudza kuti chindiitira plan nditsvake kwekugara. Ndaimuudza kuti Chiedza, relax, I love you but relax, ukunyanya kuita dzungu. Aitoziva kutoti ezvinozvo ndavakumba, aitofona zvaive zvokuti ndinge ndichizonetsana nemukadzi wangu. So tainge tava kungogara tichingonetsana nemukadzi, then friend yake ndiye akazondiudza more about Chiedza. Akandiudza kuti Chiedza ainge aine boyfriend imwe yaainge ainayo yainge iri kuPretoria, andakabatikana. Ndikati saka munhu uyu aroda kundiparadzira marriage but ane boyfriend futi. Apa ainge achitochita futi tsano, aitombova nedzimwe nguva dzekuti aitombotiza achibva kuBotswana otombouya muSouth Africa, because ndaiti kana ndikaenda kwaainge ava kugara, Chiedza tone passport yako, ainge asingadi nepassport yake because aizviziva kuti passport yake ine zvidhindo. So ndakazoona rimwe video iro raakatorana nemuchinda iyeye andakabatikana. Ndidi kukunyeperai video iri ndakatoripiwa nebest friend yake Chiedza, uyo wandava kufambidzana naye. Akati kana ifunza kuti ndinonyepa, this is the guy. Kunyange ukamuroora Chiedza, kukuda anokuda, but iye anoda murume uyu more than anything, and angatosarudza kutoti ange achizokuchita iwewe, saka it is up to you. So I then calculated, ndikati Chiedza uyu kutofunga afungi, apa ari kuti iye ndinofanira kuti ndige ndichimutora ndotorera tsano vangu mukadzi totanga kugara tose, but at the same time ari kundichita. Ndiri munhu ane mari, munhu wacho munhu anototambudzika, plus chandakazotya ndechekuti the guy iye akamboita zvehumalaicha, saka ndakatya kuti anokwanisa kana kuzotonditsvakira matsotsi apa nebusiness randinoita. Ndikabva ndatongoti panapa I have to tie all the loose ends, otherwise I'm going to lose everything that I have been building for a number of years. Saka ndakabva ndachizongoronga nevakomana. Chiedza semunhu ainge ari wemadrama, asingamiri kudanana nevarume. One day she was picked up by another guy, then another guy, and it was another story after another story. Akazongowanikwawo akapfurwa. Handingatauri zvakawanda nezvayo nyaya yacho. Saka I know kuti zvandakaita ndakakanganisa, but ndakaita macalculations angu ndikaona kuti munhu uyu kana akaramba ari muupenyu hwangu, of course aiva neimwe body yekuti kana ndikafunga nezvazvo it was just a waste kuuraisa munhu akadaro, but behavior yake I later realized kuti kunyangwe kuzototanga kuita eye contact naye, she was slowly seducing me, zvinhu zvandainge ndisingatombozivi kuti ainge akagara akatondichiva, akandichivira mari dzangu. So then ndikabva ndachizongoitawo zvandakaita. I know kuti ndakakanganisa, but Chiedza ndinogara ndichimuona, and dzimwe nguva anouya anondidzipa. Chandiri kungoda pari zvino ndechekuti dai ndakwanisa kuwana munhu anokwanisa kundibetsera, handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Ndaitombofungidzira kuti n'anga dzinobuda pamasocial media vanoziva zvavanenge vachiita, but handina help yandakapiwa, even though ndakatobhadhara mari idzo dzandainge ndakanzi ndinge ndichibhadhara, because mari ndagara ndinayo nechekare. Saka kana kuine munhu wamunoziva, angava ari muprofita nokuti anotanga andibatsira asingazodi kundibhadharisa mari dzematare nezvimwe zvakangowanda wanda, then at the end of the day ndobva ndaona kuti chiri kufamba hapana. If you know someone like that, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi Chiedza ambuya wavo vakamuraisa mushure mekunge avatevera apa ainge aine maboyfriends akawanda. Zvakangoma hazvo veduwe. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Saka ivo vari kuti hanzi vane dzimwe nguva dzekuti vanotodzipwa naChiedza uyu, saka vari kutsvaka n'anga kana kuti muprofita inokwanisa kuvabatsira. Hanzi n'anga dzepasocial media ndaneta nadzo, ndikuda munhu asingaiti zvesocial media, asingazondibhadharisi matare, anongondibatsira, then kana ndaona kuti zvaita mari ndinayo,
then ndobva ndachizomubhadhara. Ngatitaurei navo mucomment section. Yo, mujolo unourayisa. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, please post my story. Ndine confession yangu yandiinayo, hoping kuti inokwanisa kuzobetsera vamwe veruzhinji. Pari zvino ndiri kunamatirwawo nemapastors akasiyana siyana kusanganisira nana Pastor Chris vekunigeria. Ndakarombeswawo kuti mukadzi wangu ange achidzoka. Iko zvino ndine nyoka iyo inorara neni. Zita rangu rivigei uye zvakare musazoshare nevamwe vanhu. Ndiri murume ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. I've been living here for a very long time. Ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndauya pano because ndine zvandiri kusangana nazvo zvinotyisa uye zvakare zvinondidzimba mwoyo. Ndinogara ndichirara nenyoka instead yekurara nemukadzi, kunyange ndikanzi ndinenge ndiine mukadzi wandinenge ndiinaye panguva yacho iyoyo. Kana ndikangomutarisa anobva ashanduka kutoita nyoka, and ndinenge ndatobatwa sort of like nechiveve. Ndinenge ndisingachakwanisi kana kumuvha muviri wangu. Nyoka iyoyo kana kuti mukadzi wandinenge ndiinaye anotoshandura maziso ake zvinenge zvichityisa, otoya pamusoro pangu orara neni. Saka nhamo yose iyi yandiri kuona yakabva pane imwe mharidzo. Handichatauri hangu zita remurume iyeye uyo ane mharidzo dzake dzandaifarira stereki kuteerera. Saka mharidzo dzacho dzainge dziri dzekuti kana wakange wakachata nemudzimai kana mukazoita divorce, unofanira kuti unge uchidzokera kwaari munhu iyeye nekuti haupindi denga. Saka ndo mharidzo dzandainge ndichinzwa. So after I had divorced my wife, ndaiti kana ndikapfugama ndikada kutanga kunamata, ndaitanga kungofunga nezvemharidzo idzodzo, ndobva ndatopera power, ndotoregedza kutonamata. Ndobva ndachizotanga kutaura nemukadzi, but iye nekuda kwekuti we had already divorced, ainge asingachadi kana kunzwa anything, achiti ndezvekwako zvezvimavhesi zvako zvauri kundiudza. My wife and I, we were married for many years. We moved to the UK together. Life was very difficult. Tairarama tiri mupressure. Mukadzi wangu munhu ainge achifarira kuenda kumavacations uye zvakare nekupa vanhu pressure, even nevanhu vasingatombomuzivi. Ndikangoti mukadzi wangu munhu uye anoraramira malikes, even though asiri popular, but she loves TikTok quite a lot. Saka aida kuti tingogara tichingospenda mari, even though tainge tisina mari yacho, because we were just living a normal life tichishanda. So we started arguing about everything, because aiva nedambudziko rekuti kana tabva kuvacation, kana ndikati handina mari, aitsamwa, then she would move out. And zvakazonyanya kuita wesisi vake pavakatanga kugarawo kuno kuUK, and ndinozvidemba nekuti ndini ndakaita kuti vange vachizouya kuno kuUK. So I would beg, apologize, ndichimukumbira kuti ange achidzoka kumba. Saka akaramba. You know, when you are desperate, unenge wava kungoti chero. Ndainge ndava kungofamba mumastreets esocial media ndichingotsvaka any kind of help. Saka ndakabva ndachizopinda mune rimwe group rakanzi kuromba zvisina ropa, riripo paFacebook group iroro. Saka ndapindamo mugroup omo, ndakabva ndachizonzwa kuti kwainge kuina vamwe sekuru handingatauri hangu nezita ravanoshandisa mumatare mavo. Saka ndakanzwa zvichinzi vanogara kuWaterfalls. Ndikatanga kutaura navo, saka vakabva vanditi aiwa hazvinetsi, kana uchida unouya kunoku, because pamafoni ndinokwanisa kukubatsira, but kana ndakakutarisa dare rako ihombe ende rinotoda utori paground. Ndikati ndo vanhu vandiri kutsvaka kaava. I then moved from the UK, ndikabva ndachizoenda kuZim. I was staying at my cousin brother's house muHarare, since ndisina marelatives akawanda muHarare. Saka taitoenda kuWaterfalls ndichitoperekedzwa nehama yangu, sezvo everyone in the family knew kuti we had divorced each other. Saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera mhiko. Ndine tsvimbo nemachira emidzimu awo andakatengesewa, nekuti zvakanzi mukadzi wangu kundiramba kwaakaita, it is because handina kunge ndakasuma vadzimu vangu, nekuti ndina tateguru vagere pandiri. Saka vaifanira kunge dai
vakazvisarudzira ivo vari vega mukadzi uyo wavainge vachizoda. Saka ndakanzi sezvo ndisina kunge ndakavasuma ndaifanira kutoti ndinge ndichitotanga ndatenga machira netsvimbo izvo zvandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvisiya muna mukuvisi, but one rimwe ndiro randakazouya naro kunoku kuuk, but zvimwe zvacho takazonozviyeredza nemvura because ndakavaudza kuti handingazokwanisi kuti ndinge ndichizotevedzera zvechivanhu zvekuzofamba ndakamafuka machira awa kuitira kuti ndinge ndichizofadza tateguru. Saka ipapo ndainge ndava kungoita zvose zvose ndichitirawo kuti mudzimai wangu ange achidzoka kwandiri. Saka ndakageza the first time around, vakaenda neni kuna mukuvisi ndikatonogezesewa, then ndokubva ndachizodzoka kuno kuuk. Pandakadzoka kuno kuuk, I then started speaking with my wife. Aita sekunge ava kundida ari kuda kudzoka kumba, saka vakabva vachizonditi akasika udzoke uye kuzogeza zvekare muna mukuvisi. So ndakangotoita masacrifices ndokubva ndadzokera kuZim, and it is very expensive ndichingofambira kungonogeza muna mukuvisi. Ndikaita saizvozvo, when I came back ndopandakaona kuti hapana kana chiri kumbochinja. That was it. Mudzimai wangu, she moved to Australia instead of her returning back home. Pandakanzwa kuti ainge atoenda kuAustralia, ndakabatikana ndikarwadziwa, ndikatoona kuti not only did she come back home, but ainge atobuda munyika, atoita give up on our marriage, and ainge atova nemunhu wandainge ndava kutonzwa nezvake. She had moved even further away kubva kwandiri. From that time upenyu hwainge worwadza, handina kuzodzokera kuZim. Gore rakapera, gore renumber 2 tava kuda kupinda mugore renumber 3 ndopandakatanga kusangana nemashura. Rimwe zuva ndakati ndichipinda mumotikari mangu kuti ndinge ndichienda kubasa, it was around 9 p.m. ndopandakaona kuti mumotikari mangu mainge makazara mvura. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, but mumotikari mainge makazara mvura. Pandakatovhura mvura ikatotanga kutoyerera ichitobuda mumotikari. Zvakandishamisa mukoma. Ndikamhanya ndichidzokera mumba ndokubva ndatongodonha pasi. Ndakazomuka, it was mangwana acho makuseni. Apa pafoni painge paine missed calls akawanda. I had to just make up a statement because ndakaona kuti kana ndikaudza varungu vangu kuti ndo zvainge zvaitika, no one was going to believe me. Kubva ipapo the dreams became real. Ndainge ndava kurota ndichigeza ndiri muna mukuvisi, ndichitotamba nehove, ndichibata hove. Ndopandakatanga kuona nyoka, but nyoka iyi ndakaibata wainge uri muramba. Ndikati muramba uyu wakanaka, ndikuda kuenda nawo kumba kwangu, but ndakati ndauisa mune rimwe basket randainge ndiinaro. Ndikabva ndachizoona kuti muramba wacho wainge uine zvuma muviri wawo wose. Ndokubva ndachizourasira kure, asi ndakazoti ndava kumba izvi zvaitika ndichirota. Ndopandakabva ndachizoona kuti muramba uya wainge washanduka kuita nyoka iyo yakazotanga kurara neni. Ndichitaura navo sekuru vekundibatsira, ivo vari kuti unofanira kuti unge uchidzoka, but sezvo wakakanganisa mhiko because wakaputsa mhiko dzako, unofanira kuti unge uchindibhadhara. Vari kuti vanoda mombe 16 dzandinofanira kuti ndinge ndichizovapa, but patakatanga kuita matare awa hatina kunge takataurirana kuti saka mhiko dzikakanganisika tinozoripisana, kuita sekunge tiri kuda kurwadzisana nekuurayana saizvozvo. Plus kutaura kwacho kwavanoita neni ndinotoona kutoti ndini tinenge ndichingomhanyisana nemunhu, but havachadi kutaura neni. Saka handizivi kuti ndakarasirirwa here zvikwambo zvavo zvainge zvava kuvanetsa, kuti ndo zvinoita n'anga dzekuZimbabwe, kuti kana vaine zvinhu zvavanenge vasingachadi vanongorasirira vanhu vanenge vauya mumatare mavo. If someone had told me kuti ndainge ndichazorombesewa kuburikidza nekuda kwekuti mudzimai wangu ndainge ndichida kuti ange achidzoka kumba, I would have laughed at that person, but ndiri kutorarama nditori mazviri mukoma. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe ingandibatsira sei. Ndaneta nekunamata. Nyaya yangu ndakatomboiendesa mune rimwe group, but vanhu vaingoti hey, just pray. Mukoma unonamata kusvika waita give up,
watoona kutoti hazvisi kana kumbobatsira anything, unonamata kusvika waneta. So I need help. Kana mukaposta mozondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndava neumwe mukadzi wandiri kufambidzana naye, handizivi kuti sezvo tisina kuchata tose, tisina kuroorana, kuti zvingava zviri izvo zviri kukonzeresa here, because since ndisina kana chandakaendesa kuvabereki vake, maybe relationship yedu inenge isiri pamutemo, kutorara kwose kwatiri kuita tose tinenge tiri vanhu vari kuhurana. But dai Mwari vandinzwira tsitsi, iyewo ndinotomunzwira tsitsi. Mukadzi uyu munhu ari right zvisingaite. She is going through a lot, ane zvakawandawo zvinotomunetsa, asi ndinototya kutotaura a lot about ye, just in case kana kuri kunzi vanomuziva kana kuti iye akazosanganawo nenyaya iyi. So I need genuine help. Pari zvino ndiri kuprefer vangava vari maprofita kana kuti mapasta zvenganga no. Kana paina pasta vari munomo vanowanika muUK, I am willing to travel to where your church is. Kana kuti maprofita zvekare venguo chena, vekunguo tsvuku, aiwa chimbomirai zvenyu, kana zvaramba izvi ndozouya kwamuri. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu way. Strange things they do happen in this world. Kutobva muUK kuenda kuZim uchinogeza chete muna mukuvisi. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story saHaidhi. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndakatorwawo nevamwe overseer vekuchechi kwedu, vakazoshaika zvavo. Ndakatorwa apo pandainge ndichiri ne16 years kumusha, ndokubva ndachizounzwa muHarare. Ndakatanga kushanda pamba pavo as a maid. Ndine zvandaiona usiku ndikazogumisidzira ndava kuzviona masikati. Isecret yekuti handina kumbogara ndakaudza kana anyone. Ndimi munhu wekutotanga kutoudza nyaya iyi. Please do not share my profile with anyone. Nyaya yangu yakamera sekudai. Ndakati zuva randakangosvikawo muHarare for the first time ndichibva kwamurehwa kumusha, ndipo pandakaona gudo rainge rakagara mumuhabros. Pamba pavo painge paine rimwe zimuhabros rainge rakakura. Ndikati gudo iro, but ndakabva ndachizonzwa hana yangu ichirova pandakati ndichida kuudza mai overseer, because tainge tichiri kutoburutsa mabhegi zvekare nechipage zvavainge vapiwa nevabereki vangu since tainge tabva kumusha. Saka takati tichiburutsa paya ndopandakaona gudo. Ndakati ndichida kuvaudza hana yangu yakarova. Usiku hwacho mukoma handina kurara, ndaingobatwa nemadzikirira. Ndakazotorara ndakatoita zvekutogara pacheya, hope ndokubva dzachizondibata usiku hwose, handina kuzobatwa nedzikirira zvekare. Saka ndainge ndava kungogara ndichingoona vanhu vanenge vari mumuti, but vanhu ivavo vandaiona vainge vakaita zvevanhu zvipfupi, but vainge vaine maziso ered, kuita sekunge vakabairirwa moto maziso mavo. Ndakatanga ndichavaona huri usiku. Nerimwe zuva ndakati ndiri ndega ndainge ndichitoklina, ndopandakanzwa vanhu vachitaura vari mupassage. Apa ndainge ndichiklina mubathroom. Pandakati ndichinodongorera ndopandakaona tukudhara twainge turi tutatu twainge twakatogara zvatwo tuchitoita nyaya turi mupassage. Ndokubva twatonyangarika. Mukomanashi ndaigara ndichingoona nyoka, dzimwe dzainge dziri nyoka dzegreen, dzimwe dzainge dziine makala akasiyana siyana. Ndaiti kana kuri kunzi zviya pamba pakauya vanhu, angava ari mukomana nemusikana avo vanenge vachinzi vava padhuze nekuda kuchata, kana vauya kuzonamatirwa navo overseer, ndaizorota kudhara tuya tuchirepa musikana uyo anenge auya nemukomana wake. Even macouples chaivo vaiti zviya kana kuri kunzi vakauya vaine maproblems avo, ndaizovarota zvekare vachirepewa. Vakadzi ndo vandairota vachirepewa natwo
tudhara itwotwo paiti pamba ipapo kana pakaitwa an all night prayer, ndini ndega ndaingonzwa vanhu vanenge vachichema vari muceiling vachiti tiri kutsva, chidzingai vanhu kani tiri kutsva, but ndaingonzwa mavoices iwawo ndiri ndega. Handina kana kumboda kumbogara ndakabvunza kana anyone because ndaitotya, but musi wandakazobvapo pamba pavo overseer because ndakazoitirwawo an arranged marriage, zuva randakati ndabvapo handichagaripo handina kana kuzomborota futi hope idzodzo, but ndaiti kunyange ndikaenda kumusha ndapiwa off ndaitotuona tudhara itwotwo twaitouya tuchitonditevera totanga kungoita maactions atwo kuhope kwangu, but zvaiva zviri zvinhu zvepamba ipapo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, kuti tingati zvainge zviri zvinhu zvaoverseer here kana kuti maybe zvinhu izvi zvaiteverera imimi vahanzvadzi. Munozvionawo sei nhai vedare? Ngatitaurei navo mucomment section.